Guys, paupenyu hakuna chamangwiza. Paupenyu unoita munhu werudzi wekuti kwega dzinongwa unzi kuzvinyarira here guys. Unoita munhu werudzi wekuti unongozikanwa uri munhu anongori vile, munhu anongo pesepa kungozika muromo muromo uyu unenge uchingoburisa zvicheru zvakacheruka. Guys, ukuti ungaita munhu rudzi kuti every day unotukana nevanhu daily rega rega, vasina inewe, vasingatauri nezvako, vasina basa vasingatombo kucheuka, vasitombo vane inewe. Munhu wese, you make sure you want to talk about everybody, you want to tuka munhu wese, you want to go around, bashing everybody. Don't you know for last number, guys? Whether you take it or not, don't you know for last number? There is no intelligent person who just press a like button each and every day, standing in front of people, right? Bashing people, talking vulgar, talking rubbish about people every day. Come on, guys. Pamwe pacho unogara paso zvitarisa uzvinyarira uga kuti but am I not going too far? Handimana content yakawanda. Content chinoitika social media inonzi social media. Ndopanonyetsana chidofo. Social media inonzi social media. People they will clap hands for you. They will they will push you. And unenge uchionererwa nevanhu une masisa uchionererwa chitesiya unenge uchita. Kana zvapindi kukakudai so on. The same people vanenge vachikuroverera maoko vachikuti go dzvanya pfamba bhadhongi pasi pakanyorova kudi are the same people vanenge vachiguduka mazino kuseka every day. And hatred rudii kuti every day when you talk you want to talk about people as vamwe vanocho vasina inewe. And you want, guys, pane pamwe pokutika don't go and force yourself. Antika paunonyatsa zati apapa munoziva do you know guys kuti a lot of people vazhinji vakawanda they keep quiet. Antika chero ukatukwa chero ukaita sei they keep quiet, not because they are stupid, not because they cannot fight back, not because they don't have anything to say, not because vakapusa, but because sometimes they value. Antimona, they see, they look at the person, Antika, and they look background. And the point okay, I do this. What do I have to lose? I do this. Say they weigh, and then after that, that you know what? Some of these things, let me just ignore. Munajite benzi ega. Vaka wonder they do that. Not kutivano chika kanotivano zita second one just say no. Vaka kwana. Their mental health is very sane. So they weigh kuti, should I or should I not? Guys, tori benzi kauya kamanyara kadai so you otora womanya uchidzingira nebenzi matema penzi too. Vana vakwati vana vanotika. Pachandongodira pa social media. Aiwa. Hakuna chamangwiza and hakuna champion. Uzvambuka lomyaka. Uzvambukile nerimwe remazuva. Nokuti vamwe maticha yavanenge vachirova Mwari vanogona kusakudaira ipapo asi Mwari avanyarare zvachose anomuziya nguva kana yakwana uzozvambuka lomyaka. Social media is an app yakagadzirwa nemunhu inouya ichidarika. Anditi hatingaiti basa rekusora kuchitsvaga who does not have a past, who does not have secrets in their closets. Kuita kufamba kuti ndine nyaya dzako iwe, ndine nyaya dzako iwe hauna dzako here naye mudikani, hauna here dzako, ndeipi mhuri sina dzayo. You go and dig, unodiga ndau yanga atitazodai, and then what about your score dzako? Do you think people are going to chaga? But they don't have time for that. Havana izvozvo nguva izvozvo hakuna munhu ane mari guys anoswera kutaura nekutukana nevanhu vasinei naye, kutaura chokwadi pamberi paMwari. But anyway, tinongoti uzvambukile lomyaka. Mazita anotaurwa everyday.
unoshaya kuti dzirimo here kana kuti hadzimo. Uzvambukile lomyaka. Hakuna chinhu chekuti unoita everyday. Chimwe chete. Daily blackmailing people, getting this and that. Kana yo mari yacho guys inonakidza kudla here. Inonakidza kudla here. Come on guys. Senyika, semachembere, we can do better. Keza dukuseka dukuwasino. Uzvambukile lomyaka.